nenyaya yekudanana nemudzimai wangu ndinoda kuti pane mombe 7 nomwe yaikupa ndataura nemashanu Masha kuti wakambata sei cosmos. Sorry. Nyaya yachikoziva kuti nyaya yakatangira pano mudzimai wangu. Tatinga taita mazuva, tatinga takaita vamwana vangu kutanga, wechipiri akaita nyaya kutanga anga mumabhidzi kune kani. Vakadaro yakabata futi kabata kutano katishandise chinoitwa idhadheo kabairwa kuti idhadheo chachinoitwa chaichi ndichibaibata mwana wechitatu ikatakaenda kwadokta dokta akanditi anofanira kungoiswa duku kuti pamwe zvine zviri kumurama ndikabva ndaronga namai wani mudzimai wangu ndikati mudzimai chidoendai kuchipatara mungotore makadhi emapepa anofanoshandisei chimira kutsvaga mari yaidiwa kwadokta pakati kushandisa pepa yayo ndifuna ndakazoita mwedzi ndiri kubasa pamutatu ipo ndakazopatikana kufundirwa wanzi dokta mudzimai wako asingwa zvakanaka vachifundirwa nemisido naiye wacho ndakadzoka chienda naye kuchipatara ipo ndakasvika chindito kuchipatara chinzi ane pamwe Desiree ndipo ndakazoita kumba ndataura naye ndikati akationa idanishandisa mapepa nguva yese yapera chiitira kuti zimuziswe ndudu saka ndudu yabva ku plus ndiri ndaita mwedzi yese ndisikundiba ndudu yabva ku ndipo ndava ndati zvichaita izvi next year kana ndichinge ndava namari chati makocha pana madna kana mwana asunguka saka akapitira achironga chiti this year topanoenda kumadna saka ndakuronga nyaya kuti tiende kumadna ndadudu kudzimai pakabva nditi nokunda kuti mundiregerero kune mhaka yei chokwadi nditaure chokwadi mwana asui akandishandidzana nawo kose vatanga rini vachitata nemakore mutaurwa mukosera kuti mazuva anaya hapasina zvekuti munopedzayo last week andinana mugabe ende next ari kuuya panext dare 19 ipapo totomutaura kuti kana uri kuita nharo otobva atoenda maimwa ndotomukupira kuti akuchipisire abva aite madna iyayo so mazuva anaya hapasina chekuti unomboswera unyepa kana kunyepera dare ndesofo nekuti zvinhu zvezvinhu zviri pachena zviri nani kuti ugume dare zvoonekwa kuti dare obatsirwa sei zvaanoreva zvinoreva nani hauna muraro naye muri pamwe musingadanani henyu asi muchiraro naye saka anopenda kuzotora iwe varume wese paraini penyu muri varume wangana azotore iwewe kundonhoka iwewe kubudisa iwewe paneno anokushandisa nekuti akatonokusira mukadzi wako atoshandisa right mukadzi titaure ndizvo wakamborara here nacosmos kangani kafo okay kutanga makarara papi kechipiri kechitatu kechina saka anonyepa right tingaswere tichitenderera newe nekuti uri munhu
asingazvizii dare pane angade kubvunza here munhu ane nhema dzakadaro. Mambo mudzimai ari kutaura pane mwana saka zvaari kutaura iyewo kuti handizvizivi anofanira kuvharirwa anofanira kutanga avharirwa. Ndingaude mubvunzo kuna iye Cosmas une history yekumbonzwa kupenga here kwamai yako? Handizivi because handikari padhuze navo. Alright, but wakawatarisa so urifunzo tanga munhu anodhumira? Handingazivi nekuti angaone munhu kupenga kwake ndichiremba. Ko mashoko ari kutaura unoti kuti anga wachipenga here? Ari kupenga zvekuti tingatokumbire dare kuti nene muna chiremba izvozvo. Aiwa taurisa kuti kumbire dare anombovhenekwe njeri kuna chiremba. Kodzera. Pamakararanga aine mami nemakondomu. Kawachangamira. Ndikuona baba vavo vanogona kuda kutenderera nokuti varume vazhinji hakuna murume anotanga kugona nyaya. Asi kuti vanhu vazosvikire pakurara wese pane masoko mairi angambotaurwa. Ndaifunga kuti mai vaigona kuti ndaigona kuvabvunza kuti chakazopa kuti murare kana chii chechamboitika. Pane pawakambosangana kuti wazosangana wazosvikire pakurara chii chechamboitika naye amai. Taurai makasimudza zviri. Ndisikanzwa ndaifambidzana navo. Musati mani murume wenyero. Mune mafoni maizviitira mameseji amaisendera munguna kwana. Akambotendawo kumakona. Right. Tikangoswera tiri kutendereka nemurume uyu. Ende pane mwana. Pamusoro changamiro ndachida kukumbira kubvunza kuti uyu mai mwana mufambidzana kwamai nemurume uyu mune here imwe description yamunogona kupa pachinhu chacho? ngati kune kumwe here kutsanangura ruzivo rwamunaro pamusoro pechimiro chake maererano naye yakamira sei panzvimbo dzake kuti panzvimbo yake describe munokwanisa kutoidescribe. Zvairoita zvekubiridzira choko mwana wechifo aminhu ari kutaurwa mwana wake ndopakabata nhumbu. Kana uine kupikana unoenda kumaDNA test. Isusu dare rakubata nemhosva yekuti patori nemwana. Saka kana uine kupokana wotaura kuti unoda kuenda kumaDNA test, mouya musi wa19 panapa, anenge ari panapa totomutaura ouya obva akutestai musi wa19. Ouya ne250 wekuti uitwe maDNA test kuti mwana haasi wako. But izvozvi zvidare rakubata nemhosva. Mwana kana akazoonekwa asiri wako, mari iyoyo yaari kuda kuti yaari kutaura apo imari ati unoda kuti uri kwene mombe 7. Mombe idzodzo anokudzorera mombe idzodzo. Ndiye anokuda kutokuripa. Akukuripa kuti anga ari kuweka nekuti wanga uchachengeta mwana asiri wako kwemakore esai. Saka unofanira kuti dare hanzi apa uri pamombe 7 dare unoti anova uri pachii
Ndakamira pamutongo wake uyu tikuona mombe 7 dzakakodzera asi dzine mupanda wacho. Pato nemwana kusvika pakumitisa mukadzi wemunhu chakamira angatonyatsoshoora murume wacho kutonyatsomudzikisira zvakanyanya. Ende nyaya yacho kunge yasvika chikamira inge yasvika panyaya yekuzodeuka kweropa munyika medu, nekuti vanhu vangu vatotandawara vanga vasatosva yasvika pakuzobatwa kuti pasvika pakuzotemana kuti munhu aitozofa bhoza kwaona munhu akutosvika kutomitisa mukadzi wemunhu rudo rworadzika. Saka mombe 7 izochikamira ndikuona dzisina dambudziko bhozi dzimwe dzikaripira uyu anga kuchengeta mwana asiri wake nenhumbu dzinguva yakatomuchengeta pamwe mai vaigona kutofa nenhumbu iyo isiri yake iri yegomba. Saka mombe 7 dzikamira tione dzakashata nokuti uyu akanyanya kupfurikidza kudana nemukadzi wemunhu kwacho. Kamambo pakadari vanhu vakadai vanofanira kuripira kudare, kuripira dare ng'ombe mbiri nekuripira dare kushoresa munyika mamambo chiita makunhakuna zvisingamboti ngoti ropa sezvataurwa nemutauro raideuka. Saka unge uzotonzwisisa ataurwa nemukadzi aingosvika nongotema. Saka panoda dzimwe ng'ombe mbiri dzekuripira dare. Machira changamidza urinda aitoona sekuti anoripa akwanise kuripa ng'ombe 6 dzekuripira munhu watadzi mbiri dzouya kunyumba mambo dzikonera semizano kuita zvakamira. Ini ndadi kugutsikana nemutongo wakapuwa nekuti murume uyu aedza kuramba kuti handina munhu ndakazviita. Munhu anoda kurerutsirwa munhu anenge abvuma handizvo. Saka ndikutenderana nazvo kuti munhu anenge amboramba ngaaomeserwe. Mombe 7 idzodzo dzakadii dzakanaka plus 2 dzekushora dare rani ramambo rokungochibvunzwa uchidii uchiramba zvinodzidzisawo vamwe vasati vauya pano. Undobvisa mombe 5 zvaunoripira murume uyu nemwana wake mwana wako waari kuchengeta izvozvizvi. Then wobvisa kudare 2 mombe nekuti zvawaita izvo zvinhu zvinokunza musha tinozviriparidza. Yechitemo ndakabva kupirwa nemudzimai mudzini. Saka pamombe dzendenge ndinadzo ndisina kuzvibata kana tezvana ndakapirwa nemukadzi watora mombe dzese. Saka nekuti ndinoitawo zvekurima ema ndotsvaka mombe dzacho. Uremerwa nemakaturukuwa izvo ruku wakadhiseni. Saka dhiseni kuti unobvisa ngani tokupa kana kunexiyo kutopedzisa. Saka tatoona kuti wadii wambobvisa dhiseni mombe imwe 350 fodya uri kuendesa rini? Fodya ndakaendesa. Saka utori nemari akabatwa chikwereti yakanyora nenyaya yekupirwa nemudzimai andazokona kumasishana. mudzimai akafa nei? Akangofa ari pachechi achiparidza. Urichi uri mupostori? Handisi mupostori ndikanda. Urichi? Zayochi. Izayochi? Right. Hanzi ndakafirwa ndinoda kubhadhara asi ndinoda nguva munoti Zvakamira. Kana ndisina kukotsa kunzwa ndanzwa achitaura zvanatezvara ukwake kwakafiwa nemukadzi ndizvo. Ini ndandi kuti chii chinotanga ngaazotsvage zvanatezvara wake rwose anenge achiziva kuti kune mhaka. Mhosva iripo iyi wakatotora hakusina chiripo. Kana ndipo munogara asina mumbere mudanga. Ng'ombe dziripo.
dziripo mombe kasha ini ndaifunga kuti dai ainge ari kutoudza mambo kuti pamutongo wamandipa mambo iye zvino ndakumbonomupa mombe dzakati zvaigona kurerutsira dare kuti rizive. Zvino kana akabva angoti handina chendinacho, panorema kudi pataura. Mambo wakubvunza zvakanaka, iwewe sungunuka utaurire mambo zvaunokwanisa kuti ungaite. Nekuti izvozvizvi undoite aiwa mombe yaunouza unondoti naizvozvizvi mudanga mako basi dziri mombe dzani ndiani anogara padhuze naye haachisina mombe newo asina taiko kundipani yakanga ari kupanda zvikinge zvakaoma kuti titozotore mudzimai wake mocha ndokupa ndiwo aitumwa netsamba handitowaziva kana iwo handifunda vanondiziva handitowaziva dai kutaura kanyaya dziri mumaasi mazuva anaya ndine mukadzi wemunhu aa chaiko chaiko kadina katsvuku ungaregere kutaurwa izvozvo mombe dzikenge dziri yatofunga yaunogarapo kuti timbomira tikupe unyatsofunge zvaunondoita nhasi wabva mudare otherwise hatikukurudzika totoda commitment yakasimba nekuti zvawakaita izvi zviro zvine rufu totogarapo unyatsofunga ivapamoyo uno unyatsofunga timboenda henyu mbogare next notiri kumirira kuzoita ma-DNA test nakunogadzira kodhi yekumba nokutengesa mari inoyakuza saka uruti musi wa19 wouya ne250 yekuitwa ma-DNA handiti then ipapo ma-results abuda tozoona kuti uzonge uchibhadhara ndo zvatiri kuwirirana ndizvo kana ma-results akabuda achinzi mwana ndewako then udi unenge wakubhadhara mombe dzataurwa nedare ndizvoka hapana chakashata. Uyai musi wa19 dare taposponda 19 manzwa here imimi 19 ouya poitwa ma-DNA arenga ari panapa mugabe anobva akuitirai muno marusape mumwe ane 250 nomutaura ndakati uyai ne250 handiti aje anoita 400 but wedare anoti chipei kana muri kuuya nedare. Saka poitwa munouya nemwana, iwe mai nemwana pa250 ipapo anokwanisa kubva aita newe baba kuti zvionekwe kuti mwana haasi wako here. Handiti zvese zvova zvabuda pachena. From there toisimudzira manje. Okay, vatisimukeitei fona musi wa19